Manheru yakanaka kwamuri mose, manheru yevafundisi vakuru vese vari pano, all protocols observed. Today's faith encouragement. Regai nditange nekukubvunzai mubvunzo. Pamakagara ipapo mukatarisa around the house, munoti pakachena here, pakarongedzeka here, kana kuti zvinhu zvakangoti bhururu everywhere. Ndoda kuti mufunge kana makagara muofisi, mufunge kuti muliving room menyu, mukicheni, mubedroom, makarongedzeka here, mawaridza mubhedha here, mukanhonga zvinhu zvekuti ukapinda munonoti makarongeka. Madhishi mukicheni akasukwa here, akarongedzeka here, ukapindawo mukicheni unoona kuti netrash zvese zvakaraswa, makarongedzeka here. Mozoti mumotikari, ndoziva kuti vazhinji venyu hamusisiri mumotikari panguva dzino idzi. Ndoda kuti mufunge iye zvino izvi. Just be honest with yourself. Motikari yenyu yakachena here, yakanhongwa zvinhu here, yakapukutwa here, iri kunuhwirira here. Motikari yenyu makarongeka here mumotikari menyu. Vakadzi, vanamai, purse, pocketbook yakarehwa muAmerica vakati pocketbook, bhegi renyu vhurai mungodai uso. Ndoda kuti mundiudze kuti mune zvinhu zvakarongeka here, kana kuti muchine mapepa, marisiti, makoini zvakangokandwa imomomo kubva gore rapera, hamusati matombobvanyanyura kuti murongedze mupesi menyu. Are you one of those people wekuti tisati tapinda mugoredzva makatora chikwama chese ndokuti pasi warara, kana kuti patebhuru warara, kuti mubvise zvese nekuzunzawo? Ini rangu pandakazunza ndikati Yesu, zvamunenge mune makuki kana kuti chiya ndanga ndadya kana kuti ndikati handipindi mugoredzva muzuvadzva ndiine zvimavhuruvhuru izvozvo. So I make it a point kuti ndinozunza bag norongedza, especially muchikwama. Mari dzenyu dzakarongeka here, hadzina ngokandwa, dzakanyatsorongeka here muchikwama chenyu? Vana baba, zvikwama zvenyu zvakarongeka here? Mari dzenyu kuti dzakarongeka here muchikwama chenyu? Makarongedza here? Why am I asking mibvunzo iyoyo? Nekuti zvinonzi garai makagadzirira. Makagadzirira here vadikani? Are you prepared to receive this 2026? Nokuti munhu wese tiri kungonzwa manyukunyuku kuti something is going on muna 2026 chinenge chakandinakirawo. Something is going on muna 2026 chandichapindirwawo mhinduro dzangu. Asi kuti mubvunzo ndewekuti are you prepared and are you ready to receive? You see, kana zvinhu zvakachena, mibhedha yakawaridzwa, mapureti akasukwa, there is something about the mindset yekuti munotanga kuita prepare mindfully, spiritually, physically, zvinongoita kuti muvhurike pfungwa uye muite at peace, so that zvinhu zvinotanga kuuya kwamuri. I can guarantee you kuti mukasimuka pazuva ranhasi after manzwa izvi, morongedza, motsvaira, movhacuuma, mopeta zvinhu, laundry ichiitwawo, ichipetwa, something good is going to come. You're going to come across something good chamuchasangana nacho, nekuti magadzirira, mave ready, zvinhu zvinotanga kuuya kwamuri, kana kuti pfungwa dzinotanga kuvhurika, nekuti munenge magadzirira. Are you ready? Are you prepared? Be prepared. Ndiyo faith encouragement yedu yeMabvira Pamwe, day 3, 2026. Mazita.